Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Tiri kuno kuchuweshe ku village kwa Mukunyadzi. Ukatati ayo regai timboenda ikoko tinokurukura na baba vemhuri vane vana vavo vatatu vane dambudziko rekuti havataure, havafambe, havamuke, havakambairi. Chavanokwanisa kuita chete kungosumudzwa kubva paanenge ari achiiswa pane imwe nzvimbo, asi mumwe mukomana ndiye anotombotiwo fambei apo neapapo. So tatiri gai tiuye kuno tizotaura nababa vemhuri tinzwa kuti upenyu hwevana ava hwakamira sei uye zvakare vari kuvachengeta sei. Sekutaura kwandaita tiri kuchiweshe, ukangobva pachiweshe panzvimbo actually wodzika zvishomanana ndiko kwatiri pazuva ranhasi. Tiri pano paZim News Beat TV. Tinokutendai zvakare nekuramba muchitsigira nekutsigira zvirongwa zvakasiyana siyana. Iye zvinezvi tane 100,000 kana kuti 100k subscribers. Rambai muchikurudzirawo hamene shamwari kuti vasubscribe. Izvi zvinoita kuti vasarasikirwe nenyaya dzakasiyana siyana dzatinokuunzirai kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana muZimbabwe. Chamunofanira kuita imi ndechekuti kana muchinge manzwa kuti kwakati kune nyaya, tibatei panhamba dziri kubuda pascreen. Uyewo zvakare munofanira kunge muriwo mumagroups, WhatsApp groups atinawo. Tine magroups 4, 1, 2, 3, 4 umo matinoisa nyaya dzakasiyana siyana. Imomo mune maadmin vavo, mukaenda kuma-inbox kwavo mukavaudza kuti kwakati kwaitika nyaya yakati, munotoona tichisvika ikoko kana zvakakodzera. Kana tichinge tichikupai nyaya dzakaita senyaya yatiri kupai pano pamushawo kwaMukunyadzi, tinokurudzira kuti vaye vanoda kubatsira vabva vati inini ndoda kubatsira nezvakati zvakati, inini ndinokwanisa kubatsira nechikamu chinoti, kwete kuti Robert ita zvakati. Inini zvandaita ndezvekutokwanisawo kuuya kuno kuti ndiri kuratidzira kuti ndiyo nyaya iripo. Ndinozonzwa vamwe vachiti aiwa muri nedambudziko ravainaro vaendese kwasekuru Nhingi, vaendese kwaprofeti Nhingi. Ko imimi vekwaprofeti vavo mukaita mudeme mukabatana kuti muendese ikoko kana kuendesa kwasekuru ikoko, hamuone here kuti munenge marindirerutsira. Iye zvinezvi regai titaure nababa vemhuri vaMukunyadzi. Baba makadi tiripo ine makadi wenyu tiripo isusu kuri sei kuno? Kuno kuri right. Anditika taona muri kupisa forge. Tiri kumboita zveforge. Makarima gore gore takarima. Anditika kuchibage takarima futi. Hakuna nzara. Ndoka vamwe vakazoti mvura yakanonoka kuuya, vamwe vakazoti zviri nani. Zviri nani. Anditika saka forge makarima pakuru zvakaita sei? Takangorima 1 hectares. 1 hectare. Anditi aiwa ndo pakanaka. Ndatirega ndiudzoke kuno tikurukure nedambudziko revana. Muri nyakakura zvakadi baba Mukunyadzi?
mhuri yangu yakakura zvo musikana anenge ari kukusima 19 years. 19 years, yes, okay. 19 years, yes. Then matwins aya? Matwins ari kuma 14 to 13 years. Ndizvo. Handii pakazvarwa Petronella? Ndiyo kudanga ndiye dangwe kwa? Petronella ndiye kutanga. Handiti. Dambudziko rake makazotanga kuriona papi kuti mwana nekukura kunofanira kunge kuchita vana hazvichanyatsofamba saizvozvo, anga akura zvakaita sei? Anga achikurei nekuti panzvimbo yekutanga achikambaira anga angoramba akaita sei ari pasi akangorara, saka topatikana kuti patinge patone dambudziko. Topatikana kuti patinge patone dambudziko ipapa. Maona kuti pane dambudziko sababa nemudzimai makatora matanho api? Makaenda kuchipatara here? Makaita sei izvi zvamakaita ipapa? Isi taingoti kuchipatara nekufambawo mune vanobatsira taingoita zvese. Taingoita zvese. Kuchipatara vakati chii? Kuchipatara vaingoti vananga vangouya mumaexercise vaingoitwa zvemaexercise zvezvezvi ndizvo zvaingoitwa. Vaingoti vane madhesi avanotidenza kuna naHoward woitwa maexercise then modzoka kunokumba tichingodaro takaona vanenge vainzi vanobatsira kuti chingoendawo pachi pane vanobatsirawo pachi. Changing yachona chaiyo yaitinetsei. Ndokutanga ndadzwa muchiti sevanhu makazomboendawo kune maprofita kana kune chivanhu vaiti chii padambudziko iri? Dambudziko iri vaingotaura vaingoti dambudziko iri ndere dambudziko repamusha, ndo matauriro avaingoita. Havaina munhu avainongedzera kuti ndiri vasi vaingoti dambudziko remumusha. Asi kana vachidaro vangati vaiti zvinopera sei, zvinogadziriswa sei? Pakugadzirisika apa ndo panenge paitoti netsebo apa panga vasingachatsopa tsanangura chaizvo vanga vasingachatsopa tsanangura kuti pane zvingapere sei. Ndokuzoita matwins? Ndozoita matwins. Matwins akazotangawo pamakatangawo futi zvakare kuona kuti dambudziko rinenge riri pane mukuru ndorakuenda pavana ava vanga vakura zvakaita sei? Vanga vati kure futi because vana vanenge towadzi kuti vange vachikambaira but unotozoona kuti nguva yacho yaita sei yati rebei. Saka ipapo patinotangira kuona kuti panenge pakuda kuita dambudziko. Mwedzoke mbamaenda futi kwaHoward? Vaingoita futi kwaHoward kutoita maexercise futi but changing yacho chaiyo panga pasina. Asi vana chiremba kwaHoward vachitaura vanoti chii kana pavaikutsanangura kuti zvaunogona mukunyadzi dambudziko riri panapa ndirakati, vaitsanangura vachiti chii? Kuna chiremba vana vaingoti vakaenda kwaHoward dzedze vaingoenda kumaexercise ndokwaingoitwa maexercise wetodzoka. Kuna chiremba chako havana kubvira vamboita sei, havana kumbobvira vamboenda kuna chiremba chako but vaingodzi varanga vauye kumaexercise kwaHoward vachingoenda kumaexercise. Kuna chiremba chako chaiko havana kubvira vamboenda straight kuna chiremba. Yes. Pakoma saka ndikuona kuti vana havafambi, vana hava kusara kumwe chete ndiye anotombofamba, vaiviri ava vanotosumudzwa vachiiswa pane imwe nzvimbo. Muri kuvachengeta sei kumakore aya patone 20 years dzese idzi? Vana vari kungochengetwa vachingotopa vanenge vari vanongochisumudzwa vachiiswa pane imwe nzvimbo. Kana vakudawo chikafu vanongopiwawo chikafu, kana kwana nguva yekurara vorariswa senomutswa munhu peta mumakumbeze ndo mararamiro avo vavanongoita kuti hapana munhu anokwanisa kunge achisumuka ndo pasaidi vanotosumudzwa anotokusumuka achibuda panze mukomana wewo asi tu ava vanoita zvokutosumudzwa vachitoiswa mawheelchairs. Kudya vanhu zvinofamba sei? Kudya vakavapa chikafu vanodya zvavo vega. Unozongovanwisa mvura. Kudya vanodya but unozongovanwisa mvura. Havakwanisi kunwa kana unotoita mvura yekutonwisa. Chichinonetsa handi chikafu anotodya mvura kumupa kapu. Especially tingangoti mukuru anenge anoti nwe but mudiki uyu anenge anonetsa pakunyatsobata chavo chako. Kubata. Mudiki uyu anenge basi mukuru ari nani. Yes, mukuru ari nani. Handiti zvino havatauri havaende kutoileti vanongozviitira vari papo
kuti vanenge vachida mapamba vanenge vachida mapamba saka muri kuvafambisa sei mapamba pasisinaye takambobatsirwa navamwe amai vaku-UK kunyenzi mapambas aya akapera hapasisina kana 1 hapana kana 1 mapamba magrovos mashomanana tikasangobatsirwa muzvipatara tiwari pachete tambotidzoke kumhuri yenyimi makazvara muri vangani mupamii takazara tiri po 7 handiti muri 7 kudaro muchiona vachiona vakoma nevanin'ina nehandadzi vachiona dambudziko ramina ari ini muvapera pane iri pamakambisa musoro pamwe chete semhuri kuti dambudziko kairi hamawei ndoita sei dambudziko iri takamboti kurukurei ndezvamani manje amai avaita sei vaenda vaita pana kutoonekwa kuti pangafambiswe sei kuti vana vaita sei vachengeteke tokukurukura kwatikaitawo ipapapo taga tichaona kuti tingapafambise sei kuti vana vachengeteke nekuti mai vacho havasipo ndo matauriro atikangoita takaungana takanana mukoma ayo ndo matauriro amakaita makaungana semaradzoka mashure kuti hapana here panguva makambogara mukaungana semhuri kuona kuti dambudziko kaere sekutora kwawanda pachino kuti ngatirifambirei hapana chikonzero hapana pakamboungana kunzi ndikatifambei ndaudzwa chikonzero kubva kwamuri sababa vemhuri chakaita kuti mimi musaunganidzei hama dzenyu kuti suppose maimbofamba muri mega mumbonzwa kuti ndezvemumusha right mumusha mainzi ndimani ndemenyu kana ndime mudzimai musha maingonzi mumusha ndime murume ndomatsanangurwa zvaitwa makazodii kubatana imimi nevamwe venyu mogara dare ramakagara ranoda mutaura kuti mazuva apfuura kubva mati ngatimbotsvagai kuti chii ndidambudziko ringaperi sei ipapo hapana hatambosvika ipapo pana pacho panenge panotinetsei kuti chii chinonetsa ndopataunzwa ipapo tinge chingoonawo nemararamiro anenge atinge tichingoitawo saka tinge chingotoona mararamiro acho kuti munenge musina kuti batanei kana kuti taurai kana timi ndimusina kubatana nevamwe aiwa kubatana nevamwe takabatana but pano pacho pamatambudziko apa apo dambudziko iri vanoriziva kuti vaifanira kungotiwo apa ngatidai nekuti havasi vanhu vanoudzirwa kunzi panenge pari kuita zvakati nekuti vanhu vari padhuze saka vaifanira kutoti mwana apa paita se padai ngatidai saka imi muri kumutaura kuti mamakavamirira kuti ivo vauyi kuti munun'una dambudziko rako iri taroona ngatifambei imi ndimusina kutova muti akomana muri kundiregerera ipapo zvangu kuti hatina kusvika ipapo saka imimi vamukunyadzi upenyu hwenyu hwakamira sei munoshanda kupi munoita sei chinokupai chouviri chinoita kuti mukwanisewo kuchengeta vana venyu ndinongoita zvokungorima izvozvi fodya izvozvi ndo mararamiro andinokwanisa kunge ndichiita atengeso fodyawo hatakuitawo zvimwe zvatinenge takungoitawo zvingorarama kuti daro ndichidaro ndazonzwa makutaura kuti takazogara pasi semusha mushure mekunge amai vacho vaenda izvozvo chikonzero chakatoti amai vasumuke vachisiya vana kana kuti vachikusiyira mutoro wakadai chii vachisiya vana vavo vekubereka okay tofunga mai ava kubva gore rapera vaikuti vaita zvokungotengesa izvozvi inoda zvinhu kudande vachienda kumusika saka inini vaiti vakabuda vaita mwedzi vasipo vakatanga mwedzi vasipo vodzoka voita 3 days vodzokera vadzogara futi vaita 3 months vaita vauya vaita 3 days rechi 4 vodzokera ndakaona kuti panapa
pane something zviri kuitika. Ya bosi kuirana kwacho chaiko kwangu kwakunetsa bosi mafambiro awo chaiwo chaanga akuita anga asaita bosi kwabvunza kudai nzwa kuti handikutsvaga mari yemusindigara nevana kati kutazayana kuti mumbotigara ikasvondo muri pamba dzai ndotsvaga mari yekuti munhu awane mari yake anenge asenzisa vana kati no mafambiro nyama akuita kuti sei inini hachanzwisisa nekuti mwana munhu anoita 3 months aita 3 months oya kudzoka kunokumba kunoku oya woita 3 days rechi 4 wodzokera onoita futi dzimwe 2 months wodzoka kunoku oya woita 3 days rechi 4 wodzokera saka haini ndakapaona ndikati pana panenge pandisambonyatsoona zvakanaka kana muchana ndo manetserana atakangoita nzaifunga kuti ndiri kuhura here wati wachakati mafambiro nyama akuita inini handichachananzwisisa ndofunga ndo kutotadza kuwirirana kwatikangoita ipapa saka vakazongobva rimwe zuva kwakare kumusika kwavo ndobva vazitaurirawo mukoma wangu nemuna wangu vanza vadenza vanza aine murume inini handichase handichada murume handichada nekuti ari kundishungurudza nekuti ndiri kutsvaga mari saka inini murume handichada kutsvaga mukadzi wekuti aroore ini handichada ndo kuenda kwakaita tanga tisingawirirani mafambiro avanga vachiita mafambiro avanga akuita anga aini kwandiri anga asingandiitire straight anga asingandiitire straight bhozi ndakazofamba kuna mai vaifamba navo futi vakasiya futi murume futi nenyaya dzokutengesa idzi murume akasiyiwa vari ega usemagarira ndikuitawo panapa aitotiwo ndo zviriko kunoku kati akwenga wanaitaura kuti handiri kuwirirana vanhu vari mukadzi vanofamba naye anowirirana nemurume wake ndimi singawirirana anga kwanga kuri kundibhaibai inini ndo nyaya yanga iripo ndobva watuta ndobva vaenda ndobva watuta ndobva vaenda ngatimboisai nyaya yaamai pasai timboenda pane yenyu imimi sababa vemhuri nongo amai vakazotanga vachinotengesa vaiti ndiri kutengesa kutsvaga mari yekupa musikana anenge anochengeta vana nditi mubhadhira mari imimi maikwanisa here kutsvaga mari yekupa musikana uyu webasa anochengeta vana kuitira kuti amai vasabude vachinotengesa vachinogara mazuva avanga vakutomboti excuse yavanga vakupai kunyange ndanga ndisingakwanisi asi iwe semudzimai anofanira kugara nevana vake mudzimai anofanira kugara nevana vake kwete kuda kuti titsvage munhu anoti achengete iye aifanira kana kutosiya uchengeta vana uchengeta vana ndichingori pamubvunze uwo hongu anogona kusiya uchengeta vana saka ndiri kuti imini sababa maikwanisa here kuprovhaidha kuvana nemudzimai zvinoita kuti asafunge kunotsvaga chimwe chinhu chinomupa cheuviri kuti aunze mari mumba ko handiti taingoita zvokurima izvozvo zvokurima takabvira kudhara tichingorima izvi zvokutengesa izvi zvakatozongotangawo manyimai taingoita zvokungorima izvozvo izvi tichingotengesa zvizvo tichidaidai zvokutengesa izvi zvakatozoya mumaiso zvekuti munhu atengesa aendera futi zvakatozoya manyimai pamwe imimi pamwe maimboto mukaenda mubva maenda aiwa inayo akana hapana kwandaimboita bhodzi tichidzokera kumashure nyaya yenyu vamukunyadzi handifungo ndike kutanga tichinzwa nezvayo sezvo mazoti amai vavo vakaenda ndiri kunonge matambudziko aya akagara aripo asi asingataurwe nezvavo ende asingagadziriswe kana ndichisingakanganisi mudzimai wenyu anogona kunge akambokumhangarirai kwamambo negomo makamira kwamambo negomo kwamambo negomo handakubvira ndamboenda haina kusvika kwamambo negomo akwamambo handina kubvira ndamboenda kwamambo negomo panyaya yekuchengeta vana handina kubvira ndamboenda kwamambo negomo hamuna mbenda yako right saka ndosaka ndiri kuti zvichida mudzimaiwo futi pandakamboya paipai achitaura iye anoti imimi maimuti dambudziko rekuzvarwa kwevana vari kuremara mumusha wakwamukunyadzi harisiri munhu masi iye ndiye ari kuya nedambudziko
kura kuti maitoblema iye haana kubvira ambobhurema sokudaro kutaura kwake chaiko chaiko haana kubvira mbali ndambobvira ndambomubhurema ndichidaro kuti dambudziko nokuti tese taifamba tichindwa dambudziko saka handaimbofa ndakazopinduka kuti dambudziko iri ndiri kwenyu ai ndakubvira ndambodaro handina kuzi ivo ndikanzikanganisika ndomamwe mataurira vaita kuti ini chimwe chakundinitsa ndechekuti murume wangu ainditukira vana kuti ivo ndouri kuzvara vana vari kuita sei vasiri kukura vasiri kufamba vasiri kuita sei asi iye achitoziva kutoti dambudziko iri ndere mumusha mavo ndisokutaura kwandiri kukuita kuti ndiri kumusha handina kumubvira ndambodaro kuti ndiri kumusha kwavo so kungoti munhu pamwe anenge akungotaurawo kungotiwo nyaya yake ine but inini handina kumbira ndambotaura zvakafanana neizvozvo handiti muzava mukunyadzika kure kwemeso nzeve dzinonzwa handiti inini handigari kuno asi dambudziko revana venyu iri ndifunga rinotogona kutozikanwa kana kusvika kwanzvimbo tano pamusha pane vana vakadai pamusha pane vana vakadai ende nenyaya dzinenge dzichiitika ipapo ndosandati kai ndimbotaura nyaya ndakafokasa nemi semunhu murume ende tiri sevarume kudai so imwe yenyaya vamukunyadzi inonzi yakazoita kuti mudzimai wenyu asumuke achibva achienda inyaya yekuti mimi mama kuda kumuroorera mumwe mudzimai ende tichitaurwa nezvazvo muno munharaunda muno munotonzi mune madzimai kana kuti vasikana vatatu vavakada kutombounza pamba asi vasikana ava vamwe vacho vaizorega kuuya paanozodzwa dambudziko revana hapana dambudziko saka munhu angafanoenda munhu wachasati auya here mukadzi wakaina asitauya munhu ufanoita ameno hako pazvinozogumira saka yanenge achingoti apa ndikuedza kuda kuti muone handiti kuti dambudziko rakabva nekupi sekutaura kwandaita kuti pekupedzisira tinozotora dambudziko iri kuti ndicho chikonzero asi zvinhu zvinenge zviita zvichiungana bcause vanototinzi vamukunyadzi pane musikana wavaida kutoroora here aishanda mubhawa vakatomusisa basa akazouya mhuri yaye kumusikana here kana kuti ndo yakazoramba here yanzwa kuti iwe unonozvikwanisa here mhuri ina baba kunyanya takatasana nevana vake masika zvimwe zvinhu zvingangotaura zvazvo kudaro but asi haisiyo ishu ingatoti munhu angave sumuke munhu achienda kuti ye munhu ana kutoroora ana kuti ai kuti kana chidaurira ndokutaura kuti ndota se ndakuroora towirira kuita kuti munhu unofanira kusumuka kuti hanzi munhu ndikunzwa kuti anenge aida kudai ai unofanira kutoti towirirana iwe kana wati kwete ndikwete ndoregedza kuita kuti munhu anosumuka kuenda achitanzi pane ari kudanana nawo ari azonyaya kudai zvinozvira kuti iwo vanenge akagarawo iye achitoona kuti inini ndingatseketudze sei kuti ndiende ndonyaya inini handikanyatsoona inini kuti munhu aitseketudza kuti pamba panenge pasuduruke sei saka aitsvaga nzira dzokuti angasuduruke sei saka ndobva anyatsowana weye kuti achase asuduruka kuti ano murume munetsa kwakuda kundiita ndibvunza bheta kuti ndiita se ndisuduruka atowana weye kutoona kuti ano murume ndikandazondisiya iwe yaitsvagwa kuti ndingamusiyise murume saka kutaura kwese kuti ngataure zvedu kuti zvakadai bhati weye aitsvaga iweye kuti murume asiye asi ima hamuna even aitsvaga hamuna kuzoitawo here zvamakaita zvokuti akabva aona mukana kuti rega nditisi rega ndiende zvichida titaza magirlfriends ipapo mama akumitira kana kuti pachena hapana magirlfriend ndikambomuitira pachena aiwa hapana magirlfriend ndikambomuitira pachena hapana pavakaenda ndoda kunzwa maonekerana amakaita vongu vanga vakoya vachienda asi pavakazoti ndakuenda apa makaonekana sei nemudzimai vakatondooneka mushe vakatoti ndakutoenda vazotora zvinhu zvavo tichitosakura vakati ndakuenda kati aiwa afambe mushe tozota se tizoonana ndopawasimuka ndobva vaenda makapiwa gupuro gupuro hapana
saka makatorimira gupura handine naro aiwa gupura ndisina basa naro manje ndotoradza kuti zvanyatsopera ka ndinozi kudambura kamuchato aiwa gupura ini handine naro kana iye akufunga kuti munhu achadawo zvokupura ini handine naro saka kaya naro muriramba gupura gupura ndana basa naro kuti kupura ndana basa naro asi yanenge akuti ndikandizvisunungure bhozi pachivanhu kana asina kukupa anenge achiri mudzimai wenyu zvokuti mukanzwa kuti akutogara nemumwe murume mugona kutonomangana kwachief negomo akamuchikomba chakati mukatochiripisa mombe kana nhatu mukatoita mombe dzekurimisa fodya bana saka sando kuti akauya naremi munorigamuchire kana achinge auya naro togona kurigamuchira but hadine sina rabasa naro ndanga nabasa naro aiwa kutandara zvidiwa mukunyadzi tichitaura asi nhau yatoda kuti tione kuti mukabatsirike sei inyaya yevanhu saka vakabva mupana pamunani tamuna machizvi tofunga vakabva November October hapane nguva igora rapera chaibhozi apakazodzoka muna musi 22 December vakadzoka ndopakadzoka kuno vachiti chiiva vanga vatouya zvavo nehembe dzavo dzevana vavo Christmas ndopavakangodzoka vakangorara vadzokera kusena saka December January havana kuuya February havana kuuya March havana kuuya handizivi haanombouya kukumbova tiko yakaone vanhu munotaudzana here kana nini handiwanzofonerana navo chikonzero handiwanzofonerana navo ndofunga vanongotaurawo neamai vanochengeta vana ndo vanonge vachitaurawo navo vachibvunzawo kuti vana vari sei vasei pana mai pakasiwa mai vanochengeta vanhu ndo vari apa okay vane nguva yakadii vachengeta vane time vane time zvine zvakatemenduka saka ari kubhadhara mai vanochengeta vana ndiani parizvo ndo vakati nini zvomurume handichada asi vana ndinochengeta ndinobhadhara munhu anochengeta vana ndikati ko kana uchinge munhu ataurawo kudaro ati anochengeta vanhu nokubhadhara ndikati it's okay ini handina ichi kana chokunge ndichitaura nguwai taitawo sokutaura kwaari kuzviita okay saka ivo amai vevana ndo vari kutumira mari yekubhadhara musikana webasa ndo vari kubhadhara vanhu ndiro ko zvekudya ndinotsvaka ivo vakangomira ipapa ndipo vakangomira ende havatauri nemi vanongotaura vanongotaura aiwa inini vanongofonera nevanochengeta vana inini havatombofonawo kana kwandiri havatombofonera mwana kadhawaisi vanogona kutotaura nevanhu mumaraini inini vaitaura nevanhu mumaraini otozonzwa kunzi havasi vakapona vakadii ina havataura neniwa saka pamwana mumaraini kadha vanenge vachivaudzawo dzimwe nyaya dzinoita kuti tinoza mukunyadzi vafamba so vamukunyadzi vafamba so pamwe zvingadaro saka ari kubuda ndiyepolite ndipeti ndiye mukuru handire alright saka kubva apa vakabva havasati vazvavo vajamba mari yekubhadhira yemusikana webasa no havasati zvese zvinenge zviri kufamba zvese zvinenge zviri kufamba zvakanaka but futi imwe nyaya yamukunyadzi iko iri kutenderera kuno inotiwo imimi ava handiti uyo ari kuchengeta ane nguva mumwe aichengeta kumashure ndiwa makazotora kuita mudzimai pana basa ndani mudzimai pana basa ndani mudzimai saka vanouya vachienda vanouya vachienda vanouya vachienda mari uchimbotora zvinhu vane murume wavo bhozi vanga kuti imwe nyanza munhu avari kugara naye koko ndiye mudzimai wavo ndiye ari kuchengeta vana sana tida kuti panyatsojeka ipapo kuti pakamira sei aiwa ava vanotoona murume wavo handiti vane murume wavo saka vana kudya
vari kudya chii, vanofarira kudya chii zvingavabatsire pautano hwavo? Vanenge vachingodyawo muriwo ndo watinokwanisa kunge tichiwana. Ndo wavanokwanisa kunge vachingowana zvatinenge tichingodyawo izvozvo. Zvamunongodya izvozvo? Ndo zvavanenge vachitongodyawo. Maucho yakadini? Antamisi gorapera misina na January anongwa. Vapaipa mukavapa takatinawo kai. Okay. Takatinawo kai. Saka handiti. Zvinhu zvamuri kuda vamukunyadzi kuti vana vabatsirike chii? Vana dai vanga vawana kana pakubatsirwa kwokuti vangachengeteke sei. Ipapo ndo pandiri kunyanya kuti ndo pane pakaoma kuti vangachengeteke sei. Ndo chinhu chandiri kuona kuti ndingangoda kubatsirwa. Nemapamba? Yes, nemapamba evana iwaya. Mapamba, especially mapamba. Nezvekupfeka? Nezvekupfeka izvozvo. No, pachizowanikwawo chikafu chizongoti vana vapote vachidyawo. Kunga ndo zvinhu ndingada kubatsirwa vangu nazvo. Pane ndimunombotenga mapfeke mapamba mahombe ava vanopfeka anoita mari? Mapamba inini kutaura asandambatenga. Asandambatenga kuti akamira sei maprices mapamba handisiyi. Saka anotenga ndiani? So far hapana mapamba. Pamakapedzisira kutenga? Hatina mapamba akanga achishandiswa panapa. Mapamba akanga atumirwa naamai vari ku-UK. Ndo paakangoperawo. Ndo paangoperawo pasina kana munhu akazoprovide manyaya dzamapamba. Saka izvezvi vakungoti vakangozviitira mungovachinja? Vanenge vangoshandisa maglovers. Ungovachinja voita ndizvozvo. Kudya mati muriwo vanongodya zviri ipapo? Muriwo vanongodyawo zvinenge zvichingodyawo muriwo. Nyama kuno kuti ngaiwanikwe. Handimuona jongwe rakadziti nyawo dze. Nyama hatina kwatinomboiwana. Nyama hatina kwatinoiwana. Zvekupfeka zvavo zvakamira sei zvinezvi? Zvekupfeka? Vachinazvo here zvakamira sei nekuti zvinhu zvinogara vakazvichwachwa vachizvimisa? Zvekupfeka ndo zvinenge zvinotodiwa. Especially mukomana ndo wandikaona kuti ari pamberi pakusakadza. Mashotsi ake haagare. Bheta dzavo dzinogara because vanongogara vari mumba. But mukomana mashoti ake haagare. Mati mimi amai vakasiya mhuri vakatsvaga musikana webasa vakati wewe chengeta mhuri yangu ndinenge ndichikubhadhara. Vakazotadza kubhadhara, chii chinozoitika? Vatadza kuzobhadhara. Uye anobvatika inini basa handingakakosi ukama uripo hwenyu naye zvinezvi ndewekuti ari kushanda achibhadhara. Kana mai vakazoti handichakwanisa kubhadhara vana, munozozvikwanisa here? Ipapo panenge pasingakwanisiki, panenge paoma. Handizivi manje kuti panenge pakunyatsoitwa zvakaita sei. Ipapo handizivi panenge pakudii. Saka mubvunzo wangu kuti munozobaita sei? Because zvimwe zvinhu zvamunofanira kugara mati kana munhu akasiya mbana, akasiya murume achiti ndakunoita zvandiri kuita izvi, ombotumira tumari bichana ko akazofungidzira kuti handichakwanisa kana kuti handichadawo zvangu, imi munozobakwanisa here? Ende zvinhu here zvamakazvigadzirira kuti kana zvichinge zvaitika danho randichatora kuenda pamberi nyaya ndirakati? Pane danho randinofungidzira kuti ndinogona kutora kana zvichinge zvadai. Ipapo handina kana danho randinokwanisa kunge ndichitora. Hamene kana ndichizonge ndichizongotangirawo ipapo, but hapana zvinhu zvangu, hapanai kana kuti pandizoziva kuti kana vachinge vasiya ndinoita sei. Handizivi kuti ndinenge ndichipafambisawo sei. Saka motonamata akakuti varamba vachitumira mari. Saka ndo mamiriro azvakangoita.
but makamboidzera kugara pasi namai kuti mugadzirise tumwe tunonetsa ichi because tichitarisa kamatoni 19-20 years muri mese ndizvozvo makaedzera kumbotimbogara pasi medze kugadzirisa tunhongwa twakaita kuti amai vabudu nevakuru venyu venzvimbo vana mukoma ana tete kana mai kana sahwira wenyu kuti amaraona nemi mudzimai tiri kunetsana nezvinoti uya utiyananisi takabhoda kuyananisa but hayi munhu anga asadzoreka munhu anga asadzoreka bhozi anga asatombodzoreka anga asadzoreka bhozi munhu anga atozvironga kuti zvandasaina izvi ndakutoita sei ndakutozviita panga anga asadzoreka anga asataurikana naye panga pasina so kana lizochinjawo wemoyo handizozvo but anga asataurika naye anga asataurika naye alright Mukunyadzi ko ambuya vari kweri gogo Mukunyadzi variko ndakuvaona kapandasvika variko handiti vakura zvavo kuti last time ndakauya vaiti bp mazano zvakamira sei vakura handiti aya tinotenda Mukunyadzi yaiti mbotaura naamai vari kuchengeta vana timonzwa kuti chavari kudawo pavana chii sezvo vari munhandasi anoswera navo tinzoti chavari kuda chii ndo vanonyatsoziva nehembe kana dzingave chii semunhu anoswera vanouya kusini vachidzokera vanouya kusini vodzokera then usodzokawo kumatime wavabikira uzongosiya waridzira ubva waita sei handiti vabva vaenda ndikanombotaura navo kuti munzwa kuti zvakaoma sei ina zviri nyore sei kuchengeta mhuri yakaita saiyoyo kunyanyawo zvakare mai vevana pasipo handiti aiwa pakanaka ndatenda vari sei ana Peti nana Promisa aiwa vatrenesa ndizvozvo handiti ndichitaura nababa ndanzwa kuti amai vevana vasisipo ndima kuchengeta vanhu ndakunzwa kuti urongwa hupi hwamakawirirana naamai vevana kuti Savira kana kuti mai Manyika ndakukusiyirai mutoro makawirirana kuti chiipa tinotenda ndofunga ndakatanga kushanda panapa muna August 2024 August last year pane vakanga varipo saka vakanga vasinganzwi zvakanaka ini ndichibva ndapindawo takawirirana kuti ndichachengeta vana vavo sezvandiri kungoita pari zvino ndizvo zvatakawirirana tinotenda ipapo vanga vachiri kugara panapa kwete vakanga vari kukuHarare but muchitaura navo ivo vanoti chikonzero chii nyaya dzacho handina kunyatsodzibata kuti chikonzero ndechii chekuti vasange vari vese mavangoti aiwa nini kwangu kuuya kubasa kwangu kuuya kubasa handiti saka vasipo kudaro vari kukwanisa here kuunza zvikwanisiro zvinobatsira vana vatata tinotenda aiwa vanova variya handiti ndikatikombolena kuti handina chakati vanonditumira ndikati handina chakati vanonditumira sofa ndogona kuti akuno kumuri uri kutinetsa vanobva kuti aiwa regai ndikutumire makebheji kutoisa pabhazi ndonotambira ndikati hatina matemba vanongoisa pabhazi ndikati hatina soda vanenge vachingotumira ndongonotambira handiti uyo zvakare kupera kwemwedzi mari yenyu iri kuuya zvaya pana payajamba aiwa isati yajamba iri kuuya zvayo handiti vanofarira kudya chii vana ivava vanoda kudya nyama nyama vanoida nyama nemachanks nerice haizvizvo vanozvida handiti alright saka ndanzwa kuti mapamba hapasina aya tinotenda vanopfeka akakura zvaita inini handina kubvira ndakashandisa mapamba kubva pandakasvika pandakasvika chinzi hapana mapamba asi masaizi avo ndakambomatsvaga yanzi nama extra large evanhu vakuru vaya matimimi kana pasina zvinenge zviripo munofonera mai ko kuna baba kuna baba vanoitawo hendi nepamwewo zvichikamarana zvakadaro
zvakafanira kuti kana pasina hupfu unongoti chibage chapera avo votenga vondipawo mari ndoenda kuchigayo avo vakatova ndikati muri wapera avo kana vati havana mari avo vanongotengawo masaidhi ese ndozvitori panapati paita problem yekuti ndinganyepa asi ngonetsa inyama chete nyama aiwa nyama vanoida zvavo vanongozodyawo zvanhu zvatinoiti nazvo sekuvavarirawo asi izvi zvino nyama vanoida zvavo zvakaoma sei amai kuchengeta mhuri yakadai amai vemusha vasipo ndoda chokwadi chinyi chaicho aiwa kwanditi zvangu mutoro pekutanga zvaimbondiremera asi izvizvi ndakazvitambira hapana chandiremera makangogamuchira zviripo asi kandanzwa baba vachiti amai havatauri navo kana paine zvinenge zvichidiwa vanongofonana neni vanofonera neni asi kusaziva kuti ivo vanenge handizive zvangu kuti vanenge vachifonerana zvavo asi kana vari kusafonerana ndofunga hazvina nguva yakati rebei nokuti pamashure apa ndaitonzwa itoti panenge pane pamwe pakamboti vakanga vasipo saka ndakasiya ndavaona baba kuti havapo baba vadzoka ndakasiya ndisina kuwaridzira vana amai vakatozondifunira kutoti aiwa koima muna kuwaridzira vana sei ndikati baba varipo vataonana varadza kuti vanhu vanomboita communication saka kana yaita breakdown hainayo nguva kuti vana vachataudzana asi vaitotaudzana hapana kana 5 months vaitaudzana saka muchivachengeta kudai munoziva sei kuti semunhu asingatauri akuda kuti azvimesa aita sei munoita sei umwe neumwe ane zvaanoita ndotovaziva kuti uyu ane zvaanoita fanika uyu mudiki uyu musikana uyu kana ane nzara ndine timetable yandakavadzidzisa kuti 8 vanofanira kunge vakutodya chikafu saka ndikangosvika 10 past ndisaenda vapa chikafu uyu anotanga kutochema izvozvo ndokavadzidza uyu manje akaona ndabata wheelchair akutochema kuda kuziva kuti wheelchair iyi maibata sei saka vese vane mitemo yavo uyu mukomana uyu anoti kana apedza kudya anotonetsa kuti ini ndikuda mvura yekunwa saka zvese izvo ndakavadzidza mukugara kwandikuita navo vanokwanisa here kuzvidyisa chikafu vanokwanisa saka asi vanotora nguva zvokuti kana ndakutanga kuvapa tea na8 kana toziva kuti vanotosvika kana mapast 9 vachidya kunyanya uyu musikana uyu ava vakomana mukomana ari fast anenge achidya kuti kana akurumidza kudya akunodyira vamwe vake saka ndinenge nditoripo nchiona kuti zveshuwa vadya here vamwe vacho vaguta here handiti saka tingati kuvachengeta kwamuri kuti rubatsiro rwamungati muri kuda rwakamira sei kuti zvikurerukire kunyange zvazvo baba naamai vachiisa apo nepapa imi ndimuri kugara navo ndimakuvadzidza zvamungatiwe mhuri yezimbabwe ndibatsire vana zvakamira sei dambudziko rangu hombe ini ndingangoti dei mhuri yezimbabwe ichindibatsira nerubatsiro kunyanya rwemapamba nechikafu nekundiwedzerawo mari mbichana kuti vandiri kuchengetera vana mari yacho vari kukundikana kuti vange vanondipa muripo wakati owa vari kungopawo kuti ndo vari kukwanisa asi ndiri kuzvitambirawo zvakadaro handiti aya aita basa mai manyika gomkunyati makadizi tiripo isusu kukura kau kukura kumora kau murwara nei futi makumbo maoko musana zvese ava nimboita makadizi tiripo makadiko kuku saka muri kumwa mapirizi ebp ari kushaika ndisumbawana nemakumbo ese aya hayo asumbawana mapirizi takada kutumawana nemakadhiranzi hakuna handizvo tichatsvaka kwatabva vari sei vazukuru venyu vanongodaro zvavo vari kukura vari kungokura mwari ndiari kuchengeta nendiwo muri kuchengeta tinochengeta handiti unenge uchitarisa kuti vakamira sei vana kumba handiti aiwa ndizvozvo ndakambouya pane makore asi pandakauya mhuri yakanga iri pamwe chete mai nababa vakanga varipo asi nhasi ndiri kuuya ndiri kunzwa kuti amai vakasiya vana muroora akaenda chikonzero chiko hatizive muri kuti hamuzise handingazivi munhu akanga aenda ndingazi kuti zvari kuenda chicha aende
haungazivi haana kukuonekei angoira kuti ndakuenda mukati kuchiko muroora ndakungobvawo munhu ndakungobvawo haana kuti vachikonzera nenharo zvavanoisha ndinodatira kunzwa izvozvo tichionoti vangagadziswe sei kuti mhuri ikwanise kuchengeta vana vavo amenokayemewa ndimungakwanisa kuti kana muchida kuvadzora kuti vauyo vachengete mhuri maisirei kuti mungagoneka handitika asi ndinge ndichibva nekwamuri chiti amai mukunyadzi chimbotaurai chindakataura kuti musiye musha motaura pano nepano asi ndozoti asika kumusha makasiya mataura zvakati zvakati tozvigadzisa saka ndikuti imimi guku muroora achienda achikuonekai akasiya ati chi angosiya angoti ndakuenda ndakuendawo kana kuti chii mheni kuti vese vane zvirema handiti vari kuchengeta mumusha hapana asiri kuchengeta vese vanhu vazvirema zvavo vari kuchengeta mudzimba kana wakazvipiwa naMwari ungazvitaire kunani hapana kwaunozvitairira hapana kwaunozvitaira saka hatizive chakavadzimba kuti havasimuko handingazive kuti chii asi mwana wenyu akazera achikutaurirai kuti muroora aenda akatotaura ega nekuti ndakuenda akatotaura ega nekuti ndakuenda eka ndipandi kuti mamuna kuzochedza here mwana wenyu mwanakomana mukati kochiko naiwe mukadzi akuenda vanga vafambawo zvavo vafamba kwavakaenda pavakazondioneka kuti ndakuenda mai ndobvangoti aiwa mapeti angu ndatora ndasiyiwo zvekuti vashandisewo nevana pangu kuima muna mumboda kumubvunza kuti kuchii muroora kana ukabvunza munhu anotsanangura zvakati zvakati ndinoda kunzwa izvozvo nekuti ninda unovatsvaga kuti ko angakutsanangure kuti ndasiyira zvakati zvakati angambotsanangura zvakawanda anongoti ndasiya saka makabva mangotienda zvako ndokutonyarara ukanga munhu adu kana ukazomuti naiwe garira vana vanhu vese vakagarira vana vaniko vanhu vese vari kufirwa vari kudine vari kundoona nezvirema zvo zvinenge zviripo asi anenge akagarira chi mhuri yake saka tingati kuenda kwavo kukundikana kuchengeta vana vavo zvirema kuungazive munhu vamwe ndizvo vakundisa mheni kuvanhu vese havasi vane zvirema zvavo zvavari kuchengeta mumusha vanenge vatika aiwa handiti uyu ndowechifuu akashaya wacho musikana vasikana toti ndokwazviri kuramba here kuti vagare navo mukomana wofuti akatozoti akuda kuedza kufamba ndipaakatasa kuremara akatanga kuremara ane foheri vachiri kugara panapa ndingazvaugara ndipakati amai mwana atadza kufamba tikati nei zvikanzi kuti atsumudze gumbo watadza kutsumudza tokuona chokwadi watogara pasi achagona kuita sei kusumuka uyu musikana ndaitombomuratidza kuti bata dhoo vari panapa vakafamba kuenda kumunda ndikasara pano ubata dhoo ndomutibata wakadai uramba akabata indiri padhuze kuti angaponziki ndaimboedzawo kuturaya zvese izvozvo zvakaita sei zvakaramba zvakarambawo ndaimboedzawo kana vasipo ndati mira vakadai miasaso muzukuru achimboedza kubata dhoo iroro kana auda kuuwa pasi odonha pasi akabata dhoo ndiri padhuze asi zvakaramba asi dambudziko iri amai rinogona nezvongu muri mutorwa asi ndiri muno mamukunyadzi vemhuri vanoti chii vemhuri kavanga vatibudii zvavo vanenge vari mudzimba zvavo vangatibudii vanongoti wanhaimwe chii chiri kuitika muno mumusha muno panobva vaita vana vatatu chii chaitika mumusha muno uyu papa mukomana akutofamba akutoita basa akambo kana kutaura nzeve haanzwika nzeve haanzwa gumbo akambotadza kuti afambe asi akazita sei akazofamba
akazofambawo zvake asi nzeve idzi kana wachitaura zvishomanana haanzwi mwana wepapa mwana wangu futi utotaurisa mwedzi wapfuura uyu vakatomboenda naye kubhindura iri kana kuti konzesheni vachinonzwuyai kunotoone kuti chii chamakaita vakaenda nemwanayo vakaedza kuti vaone kuti chii vakati nzeve yake imwe wani ndeyakanyanya kufa imwe iri achanzwa zvake mbichana asi hadzisi kunzwa nzeve dzake vakatombotorewo nemishonga yacho vana vakatopuhwo zvinhu zvavo vanazvo kumba kuvariwe kana vasina na mazuva avaripo ndosaka ndiri kuti nini dambudziko iri ndere mhuri sekutaurika kwazviri kuita ko mhuri iri kudi kubatana kuti igadzirise dambudziko iri kana totongoti kana pasisina kana varipo vamwe vari kudzimba dzavo vanonge vachingotarisa kuti chii chinobuda zvino hakuna wangu anozotsimudzira kuti naiwe atimbofambai takadai bapa pana akashaya akaita zvekupondiwa pabhiriji yachira akaita zvekuurayiwa ya akaita zvekuurayiwa haana kufanira kurwara akaita zvekuurayiwa pabhiriji yachira ichibva kwaRwanga kurwawo hunyiwa kwatete wacho akatombodzingaidzwa kudii kuti akwire nhingi vaenda nekuchigumira aenda nekukwawadhi akatadza kuti asi akazodzorwa nemwana kwamuzukuru wedu akati aiwa dzokerai motikari yamaburuka indeye kwedu vakabva vaita sei vakabva vaburuka vakabva vakwira bhazi remuburu wedu vapapo zvapinduka ndakudzika pasi kana anozotiona imwe uyu kukanganisika kwaaita uyu vakafasanirwawa vakatochemwanisa ruchena vanga vasanirwawa zvino hatina kuziva kuti chii chakazoitika kuti munhu agozonzi munhu arine vamwe pamwe chete mubhazi gozonzoita izvi takazvishaya takatozoingwa pano nemapurisa pano kunzvimbo vamwe vaita sei vari kupi vari kubhiriji kuota tasiya vavanhu vakagaidhawo pakarepo ndokuti amweni vangu vamwe vachikapenya vanachemaikati chii chaitika icho munhu angabva kwese kumupfenya havana kuzosvika navo pana pakazongotakurwa vasiya vagaidha kuda vazotakura vaenda naye kupi uku kumvuru ndokwavakazoenda navo chipatara vakanga vatofa kare inini sandi yacho handamboona chandakaita ndakatyorwa miri kusvondo kana kutomboona chokutaura kana kupupura kana kuita sei ndakangogara kunyinge mienzi akuda kutangisa kunzwa chii zviri kutaurwa zvanga zvakandityora hatina kuziva kuti zvakabva nokupi hatamboziva kuti zvakabva nokupiwo zvinenharo saka vakavaponda havana kubatwa vachibatwa kupi vanhu vanovaona vakatozoona motikari yemurungu yaienda uku ndiye akazosvikawo pakati ikabva yamira pakarepo ndokubva vavatarisawo vamwe vacho ndobva vaona minhingi yavo miri yavo yatonhora ndobva vazofonera kupi panzvimbo ndokuziva vanhu panzvimbo ndepane wemuraini muno mupurisa akabva aza kuti ndavaziva ndokwedu kwedu muraini ndobva vazongonzi vamwe chisara makagaidha vamwe tichienda kupa kumba ndosaka ndiri kuti nini matambudziko aya pachivanhu sei mhuri kwamukunyadzi isiri kubatana kuti vazvifambire handingaziviwo sevanhu vane dzimbo dzava kuti chii chakakonza kuti vabatane kuti vataurirane kuti nhaini yatidai izvi hapana azotsimudzira baba wo panapa akazofa
varoora vangu ava vanenge vanga vasati vauya. Okay. Vanga vasati vauya. Okay. Vanga vasati vauya. Vakazouya zvavo vakabereka vana vavo murume wangu ato. Alright. Muri yenyu yakakura sei imini? Mune vana vangani? Ndanga ndabereka 7. Ka7 ndasara nevana 3. Musikana 1 ari kuchegutu. Vakomana 2 kuti iye nomumwe akamira. Ndasara 2 vamwe vese vakaita sei vakaenda pasa. Vakaenda pasi. Musikana akasiya mwana wake achiita ane makore mangani 2. Ndikasara ndikamurera pano. Akazorwara ndikabva ndachienda naye kunze chenhurosvanzi ndikati tichienda nemi kuHarare. Ndakanogara vana muHarare ndikuzonzwa aiwa mochimbobuda zvinyasa mishonga yake anopota inoita yekubikwa achiuya pasvondo uya uzotora. Ndizvakazokunda kuti kuinini ndeiwana mari yekuya pasvondo. Ndovatafunira chi vokuvabereki vacho vabva taiwa ngavarongedze mbatya dzake auye zvake agarire pano mungatotambudzika naye kuti muwane mishonga yacho vese muchifamba nayo. Ndikuzobva kwakaita musikana asi kuya pano holiday dzaanouya dzapera ankrismas akatodywa pano atova mhandara yatokura. Iye ari kutodzidza form 4. Vakomana 2 ava vasara chiri kuvatadza kuti vabatanewo vagadzirise dambudziko iri. Vanzwa kuti zvinobva nekupi izvi? Chii zvinokonzwa kuti vasabatane kuti vafambe vakadaro vari vaviri vakadaro vakomana? Pamwe zvinongova kuonawo sevanhu vavana diki. Zvinoda vakuru vanenge vabvazane vakuru chaivo ndivangatomira. Vana vadiki vava uyu Pete handidai anga asina kuzvarwa akadai pamwe dai atoko murume. Vatosekuru zvinanganzi mwana mudiki. Zvinovangaronge zvakaita sei? Kuti hama yangu ngatifambe timbonzwa dambudziko riri mumusha medu chii tizvigadzirise. Funga musoro zvakangobva musoro wavana kufunga kuti vaite uswa izvi. Havana kusvika pfungwa dzachonzo kuti vachingobatana kuti vafambe vakadaro. Nekuti vaibva vanobata kumwe pese vakambofamba nomwana neadzimai vavo. Vaifamba kune vakari vemuteuro ndiko vaifamba. Asi kuti tione zvinobuda zvese zvavanenge vataura hapana chinobuda. Hapana mazuva muri kugara nani? Panapa ndikugara navakomana ndinawo. Mumwe ari kutema uku. Vazukuru. Vazukuru mwana wangu mukuru akafa. Ari kutema uku. Ndogara naye mumba umu. Vamwe 2 vari kuchikoro. Vazukuru. Mumwe akazororo maimanje. Ane mukadzi wake ari pasitoro pamataundiship pasitoro yekutanga kuno. Saka vari kuenda ndero futi pano. Mwana wangu musikana. Ndivo vari kuenda kuchikoro vana mwana wangu musikana ndichirete pano. Saka ana baba vacho vari vakafa. Ana baba vacho vakafa futi. Saka mari yeschool fees yekubhadhira kuchikoro iri kubva kupi manje? Yechikoro vakutongopupuruka mai yacho vari kushanda vari kuchegutu. Okay. Rati hama yacho vapenya ava. Ndiye mwana musikana. Vakadanzwa nomukoma wavo vari kushanda musoro yemukoma wavo. Vari 2 nomwana womunin'ina wangu vese magutu vese vakangonzi uyai ndikuchengetei varume vavo vese vakafa ivavo. Mumwe akasiyirwa vana 2 kwamunin'ina wangu. Uye akasiyirwa vana vakewo. Wokutanga murume wanga muroora uku akabva afa. Ndiani mumwana ari kuruku. Ndobva azoenda kuti ndobva azowana kuhawadi ndobva asiyiwa murume wake akaisiwa mushonga muwavo akabva afa. Ndopakanaka gogo mukunyadzi. Nyaya yandakanoda kunyatsonzwa ndeyemuroora. Kuti zvinomuroora makore 20 uri pamusha uchichengeta vana vako wozokundikana nei. Ndati zvichida pamwe akasiya akudza shoko kuti amai inini ndikakonzero zvakaita kuti ndisiye musha ndezvinoti.
wana kuti ndishipi kuti ndakadomboedza kuti kunhai mwana muroora wadiko kungara zvako nzaiwa zvanditimbo ndatoiga ndichita sei ndiende andirika aiwa tinotenda kugunda fara nekupfuura ndichikuonai regai timbonovatsvaga muroora timunzwa kuti chikonzero chakaita kuti vasiye musha chii kana mapo nhamba dzavo dzofonera munongoonana navo pafoni andirika aisa hatiti zvepafoni tinototi uyai kuno tigare pasi titaurirana foni ka inobva yapera mari munhu asati ataura asati apedza kutaura zvinhu zvake asati apedza kutaura zvinhu zvake saka tinoti uyai garai apa tonzwa kuti chii zvavanenge vataura tozoudzai mwana wenyu komana iwe uri kunzi ndakakusiyira musha zvinoti nezvinoti nezvinoti unoti chii nazvo kana zvigadzirisika zvogadzirisika kana zvikagadzirisika pongoonekwa kunzi vana vakachengetwa sei vazukuru venyu maita basa goko Yes. I wanted to say, yes. Yes. Yes, babe. Yeah, absolutely. Para ver se vai tu animal hoje. Isso. Nem como na eu. Agora já tá lá. Oh. Acho que o cara. Saka atombogona kugara ega. Mukapolai. Saizvi mukamisa muwiche. Ndozvanika zviita. Okay. Saka ndiwo kwakudya. Ande kwa gogo.
Vanessa. Vanessa. Right, Andy took her apart. Andy took her apart. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Pfumani.